Mastreets social media mandinoswera ndichiona kuti nyaya dziri kufamba sei. Ndinayo nyaya ndoda ndinge ndinokuratidzai kana ndinokuzivisai nyaya yekavidhio kamuri kuona kari kuplaya apa. Vazukuru kandoda kuti tinge tinotaura zvishoma pamusoro pezvako. So chiteerera kana uri munyowani usati wasubscribe paSaint TV, mukana uchiripo kuti udi ubaye subscribe button for free. Inzwai vazukuru, kubaya subscribe button it's for free. Wotena on your notification bell kuitira kuti every time we upload a video you will be notified. Ndichita kuti zviri kudi kwese kwamuri vazukuru vasekuru Saint. So vazukuru nyaya ndauya nayo kavidhio kari kuseculata social media platform. Inino ndatokatora kuZim Celebs handiti ndatokatora kuZim Celebs. Vazukuru kavidhio kanoshungurudza kamurungo zvondra mega pane kari kuratidza kuti zvoni mubhazi rakandwa mategas nemapurisa handiti. Mapurisa ari kunzi akandira mukati mebhazi iri mategas kunzvimbo inonzi Ushe wekunze muguta reHarare handiti. Chinova chinhu chinorwadza chinoshungurudza nekuti mubhazi rimwe chete iroro manga mune madzimai, manga mune vanhurume kusanganisira nevana handiti. Sezvamatoona kuti mudzimai uyo adonha atozama kutiza akajamba nepawindo akabata mwana wazukuru. Zvinova zvinokwanisa kuinza njodzi kana zvinotova nenjodzi kuvana kunyangwe nekuvanhu avo vanenge vachijamba nepamawindo handiti. Chinova chinhu chinorwadza chinoshungurudza kuti mapurisa achiri kuita unhu hwakadai munyika yeZimbabwe. Ameno kuti vanombokoshesawo here safety zvikuru sei yevana, kuti vana havana chavanenge vatadza, vana havana matiziro avangaite. Vanotombokoshesawo here safety yevana kana zvichidai. I think this should be condemned handiti. Kuita kwakadai should be condemned. I think we as the public we demand handiti. Isusu ini nemazukuru we demand an explanation kuti why was this done handiti. Zvakaitirwei izvi nemapurisa kukanda mategas mubhazi mune vana, angave mwana 1 kana kuti vanga vakawanda, but we need an explanation kuti zvakaitirwei handiti. Nekuti tinenge tichiisa upenyu hwevanhu kunjodzi, upenyu hwevadiki, upenyu hweramangwana munjodzi kana zvichiitwa zvichidai. Hamena kuti munozvionawo sevazukuru makasunungukawo kunyora kucomment section kuti munofungei nezvakadai neunhu hwakadai vazukuru. So from Uncle Saint, the only Zimbabwean uncle, ngataura nekucomment ndichiti much love.